se kuimbisa kwatakaita kuti chiramba tichingokura kusvika zvanaka. Inini upenyu hwangu hwakabatwa nechinhu chandakabata ichi. Kazhinji kacho kana ndiri kumba ndochinhu chandofara nacho. Zvokuti vadzimai pamwe vanondosvika pakuti hamuchationiwo kuti tiripo. I'm very happy to be working with these guys here, and they are all very determined. They are all very focused. Especially Taga introduced a not attack system. Zero was like the ultimate dancers from 4, they are now 6. It's never sound engineers, Edu, Jema drivers, Edu, Jema actors, Edu, and a parafuglas now. They are all from Kwekwe, and I'm very happy to be working with these guys, and we promise to continue doing the best to entertain our fans. Zvataita izvozvi izvi hazvipereri ipapo. Tirikuimbisa kuuya nezvimwe zvitsva nemasongs matsva nemavideos matsva. Ndinovimba kuti zvataita iko zvino ndinoda kuti mufare nazvo.